Changamiri anonditaurira kuna Hama Dzangu uyu kuti munin'ina wenyu anoda kukwirwa chaizvo. Iye zvino zvindakamuigira makondomu mumba. Ngaatsvage vanhu vanomukwira. Sisi vangu varipo, tete vangu varipo, akavaudza murume uyu murume musingomunyepera. Mambo wangu Murimu ndichitaura kudai so mambo. Tataura nyaya yemakondomu ndakauya nayo kumba chokwadi. Chikonzero chakaita ndiuye nayo kumba. Amai ava anonzi mai wangu uyu Ndinoda kuti ndimuinzire makondomu ndakanda kuti tichengetedzeke pautano. Nokuti tanetsana mazuva ekutanga apisa mbacha takaenda kwaana atete takazoenda nemwana arwara tichibva panonzi pachindunduma akaenda patakawira apa mwana arapwa uyu mudzimai wangu akazorapwa zvaakanzi iye zvinoda kuti mese muri murapwe nokuti izvi ndezvepabonde ndokubva ini ndashedzwa namuzina akurapa airapa akanditsanangurira nyaya iyi takarapwa tese. Asi zvakangondibata kuti kozvii takaenda kuna tete ndongwanda vati tete uoneika kuti muzukuru wenyu arapwei mapirisi apiwa ndeerudzi uye chii. Tabva ipapo tete akabvuma akati izvozvo chirwere ichi ndinochiziva asi ndakabva nacho kufirst marriage yangu. Tienda naye mukadzi kumba mutaure kuti handei kumba iwe kana uchidawo murume. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open two types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only a 1-500. Contact VF Accountant at +276 86822173 to open your account now. Andakukudza andina here kukudza kuti kuenda kubhenda ukatondipindira ukati zvakanaka kana ndisina kukudza taura mambo. Changamiri anonditaurira kuna Hama Dzangu uyu kuti munin'ina wenyu anoda kukwirwa chaizvo. Iye zvino zvindakamuigira makondomu mumba. Ngaatsvage vanhu vanomukwira. Sisi vangu varipo, tete vangu varipo, akavaudza murume uyu murume musingomunyepera. Tete makaudzwa here izvozvo? Iye zvinosvikana tikanetsana anotaura muromo wekuti mimi tete makandimanikidza kuti ndirore muzukuru wenyu nekuti maiziva kuti muzukuru wenyu ihure. Makandimanikidza imimi. Pfuma yangu uyu murume uyu anozvitaura zvekuti makandimanikidza tikangonetsana chete. Pese patanetsana ngetoti makandimanikidza kuti ndirore hure renyu. Maizviziva kuti muzukuru wenyu ihure ndosaka makanditi tora. Ngandibudire pachena kuti achada nekuti ndandaita Changamiri kuramba chinongedzwa hure wandisina. Ana wandira akambondibatira message yechikombo. Mambo wangu Murimu ndichitaura kudai so mambo. Tataura nyaya yemakondomu ndakauya nayo kumba chokwadi. Chikonzero chakaita ndiuye nayo kumba. Amai ava anonzi mai wangu uyu Ndinoda kuti ndimuinzire makondomu ndakanda kuti tichengetedzeke pautano. Nokuti tanetsana mazuva ekutanga apisa mbacha takaenda kwaana atete takazoenda nemwana arwara tichibva panonzi pachindunduma akaenda patakawira apa mwana arapwa uyu mudzimai wangu akazorapwa zvaakanzi iye zvinoda kuti mese muri murapwe nokuti izvi ndezvepabonde. Ndokubva ini ndashedzwa namuzina akurapa airapa akanditsanangurira nyaya iyi takarapwa tese. Asi zvakangondibata kuti kozvii takaenda kuna tete ndongwanda vati tete uoneika kuti muzukuru wenyu arapwei mapirisi apiwa ndeerudzi uye chii. Nyaya iyo yakataurika zvashoma ichokwadi. Tabva ipapo tete akabvuma akati izvozvo chirwere ichi ndinochiziva asi ndakabva nacho kufirst marriage yangu pandakangosununguka mwana. Akati maproblems angu andarapwa aya
ndakabva masymptoms aya ndakatanga kuyaona kufirst marriage yangu ndokubva tataura naana tete kuti aiwa masymptoms aya aiteka mwedzi nechiiwo tagara gore rese saka zvatagara gore rese zvanga zvisikowani zvazotanga apa sei ndokubva vana tete vati aiwa ichokwadi chaati kukumbira urege ndobva tatoipedza ndobva yapera asi tazodzoka kumba mudzimai wangu uyu anozofambisa location rese kuti ndakamupa siki ini zvaapapi asi inini ndanga ndakatonyarara saka takazodzoka pana tete pari zvino so uyu haana kuenda kuna tete tanetsana akaenda kumba kuna baba zvinova zvinhu zvakandiremera ndokubva ndaenda kuna tete same day ro nichiti makati kana tazonetsana tidzoke kune tione kuti ndiani anenge ari wrong haana kuuya kwatete saka iwoni kuti kudii nemarriage yako sokuona papo ndakati kuna ana tete apa inge seti yapedza kugadziswa nokuti patakaenda ndiri kuti no yasvika mukupedzisira ndiri kuti kudii murehwa nemarriage yako marriage yangu ndoida asi amai vatiri kwatete musi watapedzera kwatete vakati ndiri kuenda kunorongedza mbozha dzangu saka pavari kuti kumba munharaunda yatakaita natete hakuna chakabuda vari kunyepa nokuti takaita meeting yavaito challenge ndiwo pamba patete ivo ndo vaitondibvunza kuti wauya kuzodii pano pamba patete wangu saka ini ndakatoshaya kuti zviri kumbofamba sei tichienda naye mukadzi kumba mutaure kuti handei kumba iwe kana uchidawo murume Chovera padhuze naye ndiri kudhuze nemai amai mwana ava ndingangotaura mudiki zvangu nokuti kuti tisimudze mawitness chiti kana ivo tete vataura ndakavaudza zveshuwa nai tete ko imimi sei makandimhanyisa tete sei makandimhanyisa haasi kudaka nokuti mambo ndo zvinotoitika izvo saka ndaitaurawo natete vanti tete munhu ngaakubudirei pachena ndosaka ndisingamubvunze mamwe mamistakes ake anoita ari sensitive chinzwa ka iwewe iwe uri kudii nemurume wako asi izvozvo kuuya kwavanga vachiita vanga vachotaurira tete kuti mimi tete teerera unzwe zvese zvamuri kutaura uye ataura zvaatete iwe ukataura zvaatete zvadarika zvaanowefuwadhi yekupedzisira nyaya yako yavo yokugadzira musha wenyu kubva pana vamwana vakuenda kwakwenyu mese kune murume kumba kwenyu munoenda kumba kwenyu right munouya kumba kwako musi wesande kuseni todzwa kuti mugere sei zvatete tambobisa right tobva ndatojekisani ndatopedza ndatete tatomisa tete ndini mama sande munondowana ndowanika kuseni kumba kwandaudzwa kuti mugere sei right 2 ndobva ndajekesa bonde harina size bonde harina munhu anotanga kubata chero kwaratanga nako ndokupi ikoko anzwa kubata bonde ngabonde ende romance haina kuti ndikwa nomurume chete haina basa kuti mukadzi kana mukadzi unotangawo kumurume izvozvo mumba mese muri tu hamugari unge maramba ane taisa anodebva anozikana musi wokuenzera uzwa ndochi ndo mukadzi hakuna zvakadaro garai mese murume nomukadzi mazvinzwa andaikomba simukadzi ane murume Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open 2 types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +27686822173 to open your account now.